Panguva inoitona kuti ari kuNelsonchamisa vopindira zvekare voya vachinyorera aiwa vakomana zvigananda tsamba aiwa anyorera ZANU-PF tsamba panguva inoi achivati maoppressors. Sarabina mashoko anoona kunzi ari kuNelsonchamisa anyasozikanwa kunzi is the face of opposition and anyasozikanwa kunzi kubva makare achiva the president. Nelsonchamisa ndiye anyazofulfilla zvido zvevanhu. Panguva inoi oya achinyora letter to Zvikanada to subscribe or like on the bell icon. Twitter pendo pakamudanyira chiti, dear oppressors, do not tempt the people of Zimbabwe. A cornered animal will fight, and a nation pushed too far will find its strength. Do not underestimate those you believe you have no way out. When a few eat everything, while you many go hungry, the imbalance becomes impossible to ignore. Even the smallest creature, when trapped, shows its claws. Even a cat in a sack is dangerous. Your experiment is gone too far. Respect the people before desperation gives rise to a force you cannot control. Miswai akurumanzeve ane hanya nenyika. Thomas Kwantoko panguva ine na Nelsonchamisa. Panguva ine tinoona kuti people vane mixed feelings pamusoro paNelsonchamisa. Vamwe vari kusapota vachiti go president chokwadi, motaura chokwadi, vaudzei zvikanada and the likes. Vamwe vari kutomutuka vachiti we Nelsonchamisa wakangonyarara, you're not doing action, unenge uri kudyawo the ruling party. Vanoita zvakasiyana pamusoro pake. Mashoko ari kubuda panguva ino kuti even people they are even confused kuti Nelsonchamisa panguva ino after ma 2023 elections akazongonyarara hapana zvakamboita, maybe atonyatsoona kuti ZANU-PF is undefeatable, amen. But panguva ino ndo the current situation. But panguva ino ari kuyachudza zvikananda kuti aiwa mirai zvamuri kuita, don't oppress the nation. Muri kuzviona kuti vanhu vari kuchema. Pinda comment section medu mufunguro imo tudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, cheta on the bell icon.